Vadiwa vatariri, tinokuchingamidzai kuchirongwa Pashoko naBridget, apo tinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dziri maringe nechiKristu, tichikotsverwa neveGilma Gardens kuno kumarondera. Ini zita rangu ndinonzi Bridget Sevanda. Nhasi ndatsikwa namufundisi. Tinokugamuchira kuchirongwa mufundisi Goredema. Mazvita. Ndina zvekare vamadzinga, tinokugamuchira kuchirongwa. Mazvita. Tinotenda. Nhasi hurukuro yedu toda kumbonyatsotarisa kuti icho chinombonzi kereke kana kuti chechi chimbori chii. Pastor Goredema, makatitsanangurirawo here mazvizere kuti chinombonzi kereke chii? Tinotenda. Regai tipinde mushoko raMwari kubhuku yaMateu chapter 16 verse ya 18 tigozotsanangura yedu taverenga. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikundi. Pataverengesa apa ndo panoonekwa izwi kekutanga mubhaibheri rekuti kereke, rinoonekwa kekutanga parugwaro urwu rwaMateu chapter 16 verse ya 18. Jesu vamene vachitaura naPetro. Mushure tikadzoka kumashure vakanga vabvunza mubvunzo wekuti vanhu vanombonditi ndinani. Vamwe vakapindura zvavakapindura. Petro ndokuti ndimi Mesaya. Jesu ndopa vanozotanga kutaura naPetro vachiti ichokwadi zvawataura, ndini Mesaya, wazarurirwa zviri zviro kwazvo naMwari. Ndopa vanochiti paruware urwu ndinovaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikurire. Ruware rwacho rwaitaurwa nderupi manje? Mutsvakiridzo dzatakaita, ruware rwaitaurwa ndiye Jesu, nekuti ndiye dombo. Saka aiti paari iye achavaka kereke yake. Saka chinombonzi kereke sekubvunza kwamaita chii? Kada kudzokera kumashure tikaenda kuchiGiriki, kunove ndo kwakanyorwa shoko raMwari richitanga richizoiswa kuchirungu, richizoiswa kuchiShona nemamwe marudzi. Izwi rechiGiriki rekuti kereke nderekuti ecclesia. Rine zvirevo zvinokwana zviviri mumanyorerwo azvo. Ecclesia muchiGiriki zvichireva kuti vakadanwa. Zvoreva kuti nekumwe kutaura Jesu aiti pandiri ndichadanira vanhu kwandiri. Paanoti paruware urwu ndinovaka kereke yangu. Nekumwe kutaura Jesu aiti ndichadanira vanhu kwandiri, achivadana vachibva kupi? Vachibva munyika, achivaunza kwavari. Kada kuzotarira zvakare chimwe chirevo cheizwi rimwe chete iroro rekuti ecclesia rinoreva ungano. Izvo tinozozvinzwa manje kune mamwe magwaro, vanhu vadanirwa kuna Jesu yaungano manje. Mapo matsanangura ndakandatotoa nemubvunzo kuti tingati kereke ndo chivakwa here chiumbwa, kana kuti vanhu vakangoungana semuna mamarondera vanhu pongoenda kana pazvitoro paya vanhu votongoungana ipapo kuti vakutanga kutoimba nokunamata nokuparidza vhangeri. Tingatoti ikereke here kana kuti kereke tutaza kuti ungano yevanhu nechivakwa? Rega tidudzire tiverenge kuna mabasa avapostori chapter 8 verse ya 3. Bibheri rinoti Paul akatanga kufamba achiparadza kereke, achipinda imba neimba, achiburitsamo vanhu, achiuraya varume nemadzimai, achivakanda mutorongo. Zvotinongedzera kuti waiurayiwa, kuti waisungiswa hazvisi zviwakwa, vanhu. Saka kereke vanhu wanenge wakaungana wachinamata Mwari. Chiwakwa taita kunge tanongedzerwa
parutivi. Hatisina kunongedzerwa pane chinhu chaicho chinonzi kereke chi. Ndinoona sekunge kuti Satani akabvisa meso evanhu pakunzwisisa kuti vazive kukosha kwechinhu chinonzi chechi. Chinhu chakakosha chinonzi chechi. Saka kukosha kwachakaita Satani ndinoona kuti akaona sekunge kuti vanhu vakanzwisisa kukosha uku vanoramba vakamira zvakasimba pana Mwari, ndobva vanongedzera kuti chechi chiwakwa. Asi tikadzoka musoko raMwari, kubva patanga kuverengwa namufundisi kusvika tasvika kubhuku rekupedzisira mubhaibheri zvakazarurwa, tinonongedzererwa kuti kereke iungano yevatendi, ndo kereke iyoyo. Tinotenda. Saka semuKristu sei ndichifanirwa kuenda kuchechi? Zvinotosungirwa here kuti ndinofanira kuti ndiende kukereke kuti ndizonzi ndiri muKristu? Nekuti vamwe mazuva ano vava kuita sedambe rekuti vanoenda kukereke kuti vanotsvaga shamwari, kana vari vakomana nevasikana vanotsvaga kuti ndoda kunorora kukereke. Saka vamwe ndozvanoendera kukereke. Vamwewo ndovanotoda kuendera kukereke ndozwa vanondiviga kana ndichinge ndafa. Mazuva ano handiri kukereke kwava nemaburial society nemapoka akasiyana siyana. Saka ndinotofanirwa here kuenda kuchechi kana kuti kukereke semuKristu? Mazviita nemubvunzo wenyu, asi ndisati ndapindura mubvunzo wenyu, regai ndidzokere zvakare kumashure kune mubvunzo wamambobvunza wekuti kereke chiumbwa here. Zvakanaka kuti tinyatsotsanangura ipapo kuti ruzhinji rwevanhu ruzive kuti saka chiumbwa chii, nekuti tikapasiya pakadaro vamwe vanogona kukanganisika votadza kunyatsonzwisisa kuti saka chinombonzi kereke yacho chii, ko chiumbwa chii. Tikaenda mutestamendi yakare kana kuti musungano yakare yatinoti Old Testament, Mwari vanotaura naMozisi vanoti ndivakirei tabernacle kuti ndigare pakati penyu. Haana kuti ndivakirei kereke. Mwari unoti ndivakirei tabernacle kuti ndigone kugara pakati penyu. Panguva iyoyo Mwari waiti kana oda kutaura naMozisi, Mozisi aitonokwira mugomo otaura naMwari ari ikoko. Mwari ndokuti aiwa Mozisi, nyaya yokuramba uchakwira mugomo iyi, chindivakirai tabernacle ndigare pakati penyu. Pari kunyatsonzwisisika handiti? Tabernacle haizi kereke. Vana Mozisi ndokuvaka tabernacle. Vavaka tabernacle. Tabernacle inonzi yakanga ine zvikamu zvitatu. Kune kwainzi ndichashandisa izwi rechirungu ipapo, ndakashaya izwi reshona ratinogona kushandisa. Kune kwainzi outer court, kozoita kwainzi kunzvimbo tsvene, kozoita kwainzi kunzvimbo tsvene tsvene. Ipapo ndo pakazenge potaura naMwari. Mwari vakutaura naMozisi vari mutabernacle yakanga yavakwa. Mwari vakanga vati kana voda kutaura navana veIsraeri kuburikidza naMozisi vaitaura vari mutabernacle. Ndoda kuti ndinoti tsanangurei zvishoma pachinhu chinonzi kereke. Tinogona kuibvisa paungano toiisa pandiri inini pandiri, kana kuti umwe anonamata, kana imi muri muKristu muri kereke. Ukada kunyatsozitarisa kubva kusungano yakare yatingati Old Testament, Mwari vaitaura naMozisi vari munzvimbo yainzi tsvene tsvene, kana kuti nezwi rechirungu kuHall of Holies. Munhu akagadzirwa zvakare aine mapoka matatu iwayo, ane muviri, ane mweya unonzi soul, ane mweya unonzi spirit. ChiShona chedu chinonopererera chinenge chichingoti mweya, but zvino hazvina kufanana. Kunyatsoburitsa pachena, regai ndinoita sekuisa kachirungu, ane body, ane soul, ane spirit. Tabernacle yaMozisi yakanga ine zvitatu izvozvo zvaiti outer court, holy place neHall of Holies, kana kuti nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Asi Mwari vaiti kana votaura naMozisi vainotaura kunzvimbo tsvene tsvene. Ukaverenga shoko raMwari, Mwari vanobva vati anonamata Mwari vanomunamata mumweya
nemuzvokwadi. Mubvunzo uyu wakanga wabvunzwa nemukadzi weSamaria. Abvunza kuti isusu madzibaba, achitaura naJesu anoti madzibaba edu ainamata Mwari mugomo iri. Jesu, imimi vaJudha munoti munonamata Mwari wenyu kuJerusarema. Jesu ndokuti izvozvo hazvisina basa nenzvimbo kuJerusarema here kana kuti mugomo here, asi Mwari vakutsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Saka kana tichiti kunamata Mwari tinofanira kumunamata ndirini, tichimunamata mumweya nemuzvokwadi. Aiwa, tinotenda. Musati mapindura mubvunzo wangu tombokubata muromo kekanguvana, tichambotira mafemo. Rambai muinesu. Tinokuchingamidza zvekare pachirongwa Pashoko naBridget. Tichipfuurira mberi, tinodzoka zvekare kumubvunzo wedu. Vamadzinga, sei semukristu ndichifanira kuenda kuchechi? Kuenda kunotsvaga vanhu vanozondiviga ndafa here kana kuti kunotsvaga shamwari? Masitai, pachivanhu pane tsumo inonzi kugara nakaona dzevamwe. Kunamata tiri kuteera matsimba evakatitangira kumashure. Saka tikaongorora musoko raMwari kubva kuna Mateo tochienda nayo kusvika kuna zvakazarurwa kwanambotaura, tinokuti yakanga iri tsika yevanhu vese vakanga vadaira kuna Kristu, vakanga vati taakunamata. Vakanga iri tsika yavo yekuti waisangana panzvimbo imwe cheteyo, wachidzidzisana soko raMwari, wachipakurirwa masoko anenge ataurwa nevakuru wekereke. Panguva iyoyo pekutanga wakanga wachiri wadzidzi waJesu, wachitumirwa wadzidzi kubva kumatunhu akasiyana siyana, wachiuya pawaiungana wachizodzidziswa. Wadzidziswa ipapo wozotora masoko iyayo wachipakura wachiendawo nawo kunodzidzisa vamwe. Tikaverenga zvakare kuna vaHebheru chitsauko chegumi ndima yemukati 25 inoti iyo, hama dzangu, ngatisamirei kusangana sezvandiri kuona yatova tsika yevamwe yekusada kusangana pamwepo, asi ngatikurudziranei kuti tisongana pamwepo sevatendi. Saka Bhaibheri rinotokurudzira kuti munokurudzirwa sevanhu vanonamata Mwari, semakristu, kuti muwane pamunosangana pamwepo. Panguva iyoyo yekare yatiri kuerenga muBhaibheri, tinoona kuti nzvimbo vaisangana mudzimba, mungave mudzimba dzevakuru vesangano kana kuti mudzimbawo dzevatendi nje wanga varipo, ndomawaienda unosangana imomo. Zvaiitwamo zvaiva zvekunamata, kudzidzisana soko raMwari nekupanana masoko ekurudziro. Kana pane soko rinenge ratumirwa nevakuru wekereke kubva kune rimwe dunhu, raiuya mukereke imomo, vanhu vobva varipakurirwa kana kuti vodzidziswa kunzi kudunhu rakati kune dambudziko rakati, saka isusu tatumirwa soko kuno kuti tivatsvagire kana iri mari, kana uri hupfu, kana ruri batsiro rinenge richidikana. Saka zvaiwanika pawaiungana izvozvo. Saka waiungana munzvimbo dzakasiyana siyana, asi nzvimbo yanga yakanyanya kusarudzika yavaisangana manga muri mudzimba. Tinoona zvakare kuti mudzimba vainyanya kusangana mudzimba nekuti pakazomuka kushungurudzwa kana kuti kuurayiwa kwemakristu vanhu vainamata. Saka kana wari mumba, zvinongoita sokunge wakangoungana zvavo wari mumba, asi wari kutoita kereke imomo. Saka nemamwe mashoko tinofanira kuenda kukereke kuti tunosangana nevamwe tichidzidzisana zvechikristu handiti. Saka mufundisi Guridema, ndine mubvunzo. Kune mirayiro here iri mushoko raMwari inoti ndinofanirwa kutoenda kukereke kana kuti kusvondo? Hongu, regai nditsigire mashoko angu
nezvinobva mushoko raMwari. Chaverenga zvakare ndokuzotsikitsinira zvandinenge ndataura. Johani wekutanga chitsauko chechipiri pavhesi ya19. Regai ndiverenge pavhesi ya19. Vakabva kwatiri, asi vakanga vasati vari vedu, nokuti dai vaive vedu vangadai vaigara nesu, asi vakabva kuti vavonekwe kuti vose havazi vedu. Ukada kuenda kubhaibheri rechirungu, ukada kuverenga bhaibheri rechirungu panotaurwa naJohani, inenge ichiti vakabva kuchechi dzedu kana kuti vakabva kuchechi yedu, nekumwe kutaurwa vakabva kuungano yedu, nekuti vakanga vasiri vedu. Zoreva kuti vanonamata vanofanira kunge vachiungana, vanofanira kunge vachisangana. But Johani ari kutaura pano kuti pane vanhu vaisimboungana navo vakazobva kuungano yavo. Zoreva kuti vanhu ava vanenge vachinzi vabuda muchechi. Zoreva kuti pane kupesana kwavakanga vainako. Asi ukazviona zvakubva mushoko raMwari, Johani anoti vakabva muungano yedu nekuti vakanga vasiri vedu, neumwe mutauro vakanga vahedhuka kana kuti vakanga vadzokera kumashure. Zoreva kuti shoko raMwari riri kukurudzira kuti tinofanira kupota tichiungana, tinofanira kupota tichisangana. Kana musasangane nesu, nekumwe kutaura taakutaura soJohani kuti mabva kuungano kwedu kana kuti mahedhuka kana kuti madzokera kumashure. Uye mukuungana ndichitsigira zvotaurwa namufundisi, kana vanhu vaungana pakereke pamwepo, wanamata, washumirwa, ndo panozobuda zvatingati zviwanikwa zvinowanikwa muchechi. Semubvunzo wamabvunza tete Bridget wekuti ndinoenda kunoda kuigwa here, tiri mhuri imweyo tinogara pamwepo. Kana mumwe wedu awirwa nedambudziko, ndo patinozoti hatingasii mumwe wedu aine dambudziko yega, ngatibatsiranei, ngatiitei mutsoho tibatsire dambudziko raawirwa naro. Kana ungave muchato, ngatifarei naye pamwe chetepo. Saka munhu anenge asina kuuya kuchechi kuzowigwa, anenge asina kuuya kuchechi kuzotsigirwa pamuchato, asi auya kuchechi, muchechi ndo muri kuzowanika rutsigiro kubva pakuwadzana kwatinenge tichiitana. Kuti awirwa nerufu, handei kurufu kwake timubatsire. Ane muchato, ngatitsigiranei pamuchato wake, ari kufara. Kwaita mwana, kwaita makorokoto, madzimai eruwadzano, wana baba, tinomhanya teseko kunopemberera pamwe chete naye. Zviri kubva mukuwadzana kwedu paukama hwatavaka tiri kuchechi. Tinotenda. Mumwe munhu anogona kubvunza kuti kuenda kukereke ndo kunamata here? Ndinokwanisa kunamata ndiri ndega mumba ndakazvivharira gonhi rangu, ndinenge sina kufadza Mwari here? Noti mumwe munhu anogona kuti ndinogona kutora nziyo dzechitendero dziri kuimbwa mazuva ano idzi, ogoita nguva yake yekurumbidza musika ari mumba make imomo, agojaivha achimbira Mwari wake, apedza ogonamata. Mazuva ano pamatelevhizheni kwane zvirongwa zvakasiyana siyana zvekubuda pachivhitivhiti zvechikristu. Saka mwangona kuti ndikatora hangu DVD iro nogara hangu mumba mangu nemhuri yangu, toona toverenga tose bhaibheri pavanenge vachiverenga, kana nguva yekuimba toimba tose tonamata, ndinenge ndisina kuita kufadza Mwari here? Kana ndikadaro ndisina kuenda kuungano yekuti tinenge tiri pamwe chete takaungana. Mazvita Bridget, pane zvakanaka zvaunenge uchiita, asi unenge uchirasikirwa zvakanyanya. Number 1, uye unenge uchityora zvakare soko raMwari. Rangarira iri gwaro randakuverengerai, mufundisi toverengerei kuna waHebheru chapter 10. Regai ndiverenge 25. Pavhesi ya25. Yes. Tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, asi tirayirane zvikuru zvamunoona kuti zuva raswedera. Saka tinenge tatotyora rugwaro irwo rwekuti rwukutikurudzira kuti hatifanirwi kuregedza kuungana sevanhu vanonamata Mwari. Tinofanirwa kuti nguva yatakatarirana, yatakawirirana, iyoyo tosangana kuchechi. Kune zvinobuda pakusangana. Kana uri wega kumba,
hauna munhu anokubvunza mubvunzo kana warasika. Unogona kuteedza mufundisi ngana nhasi, mangwana wateerera mufundisi ngana, mangwana wateerera mufundisi ngana, uri kuita zvakanaka, uri kuwateerera. Asi iwewe paupenyu hwako pane zvinhu zvaunotaira, zvaunokundikana, zvinoda mufundisi anokuti mwanangu, apa unofanira kuti udai, apa unofanira kuti udai. Anokurera paunodumbirwa, paunotambudzika, paunochema. Hauendi unonyararidzwa nechivhitivhiti, haunonyararidzwi nenzio yauri kunzwa apa, asi unoda munhu anokubata, unoda munhu anokunyararidza, anokupa masoko anoenderana nenguva yauri panguva iyoyo. Saka zvakanyanya kukosha kuenda kuchechi, unorerwa mweya wako, unenge uina mufundisi wakuru wechechi wanokurayira mararamiro aunofanirwa kuita. Ndimbokubatai muromo zvekare kwekanguva kapfupi. Vadiwa vatariri, tichambononwira mvura kwekanguvana, rambai muinesu. Tichipfuura mberi nechirongwa chedu Pashoko naBridget, tiri muno muGilmer Gardens kumarondera. Tava kupinda muchikamu chekupedzesera. Nguva yedu yasvika kwamvura yachika makumbo. Ndingadzoke zvakare nemumwe mubvunzo. Mumwe munhu anogona kuti inini handioni hangu zvakakodzera kuti ndiende kukereke kana kuungano. Ndoda kungoita hangu mabasa akanaka ndisingatadzire Mwari. Akaita sekuchengeta nherera, kuchengeta shirikadzi, kubatsira vanotambura, ndichibhadharira kana vana vasina nherera vaindobhadhara mari dzechikoro. Ndinenge ndisina kufadza Mwari here ndikadaro, ndisingaendi hangu kuungano kukereke. Regai ndipindure neshoko raMwari, mubvunzo wamabvunza. Sezvambotaura baba Madzinga kuti bhuku yavaHebheru inoti musazvidze kuungana sezvinoita vatsvene, ibhaibheri rinodaro. Bhaibheri tinoriti ishoko raMwari. Saka kana tikasateedzera zvinotaura Mwari, tatadza kuteerera Mwari. Saka Mwari ngavateererwe. Regai ndipindure zvakare nezvinobva mushoko raMwari. Bhuku yamabasa chapter 2 verse 42 inoti vakatsungirira pakudzidzisa kwavaapostora, napakuyanana kwavo, napakumedura chingwa, napamunyengetero. Zvoreva kuti vanhu ava vane pavaitosangana, vaapostora votanga kuvadzidzisa. Saka imimi kana maakumba kwenyu, ichokwadi kuti munenge muchiona pazvivhitivhiti, asi muchada kubvunza mubvunzo ka, mungabvunze mubvunzo kuchivhitivhiti here, kuti pane pandisiri kunzwisisa. Kana watadza kunzwisisa, unobvunza mufundisi ka, nevakuru vekereke, mukudzidziswa kwaunenge uchiitwa, nekuti tinoziva kuti panodzidziswa vanhu panomuka mubvunzo. Saka shoko raMwari zvari kuti vakatsungirira pakudzidzisa kwavaapostora, zvoreva kuti nemibvunzo yavakanga vainayo vaapostora vaipindura. Zvino imi mukati ndosangana ndenge ndiri kumba kwangu zvangu, uye pane pamwe pandafarira pataurwa neshoko raMwari, hanzi nepakuyanana. Zvino kana muri mega kumba kwenyu munoyanana nani? Zvoreva kuti bhaibheri riri kukurudzira kuyanana zvekare. Rikataura zvakare panyaya yekumedura chingwa, yandingataure nezwi rechirungu kuti igone kunzwisisa, yatinoti holy communion kana kuti muviri washe. Modya muviri washe muri mega here kumba kwenyu? Zvoreva kuti vaitosangana vachiyanana, vachidzidziswa nekudzidzisa, uye vachimedura chingwa. Zvinokurudzirwa neshoko raMwari kuti tinofanira kuungana, kuti tigone kuita zvinhu izvi tiri pamwe chete, tichiyananawo, tichikuzivai ndichidzigira mashoko ambotaurwa nababa kuti kana wawirwawo nedambudziko unenge uine hama oka, zvisiri zvazvo zvatinonamatira kuti ndinofanira kuzovigwa, asi unofanira kuve nevanozochema newe, nekuti rumwe rugwaro rinoti tinochema nevanochema, nekufara nevanofara. Kana musingaendewo kukereke, munozochema nani panguva yekuchema kwenyu, munozofarawo nani panguva yekufara kwenyu. Saka ini ndinoti zvakanaka kusangana tichirumbidza Mwari,
tichinamata Mwari nekuti shoko raMwari rinoti ngatidaro. Kuna vaEfeso zvakare ane rugwaro runoti pane anofara here pakati penyu ngaaimbe nzwiyo. Kana pekupedzisira perugwaro runoti pane anorwara here pakati penyu ngaadane wakuru wekereke wagomunamatira. Zvino kana usina kukereke kwaunoenda uchadana ani? Chifiti chinotiratidza zvakanaka, vaparidza vanoparidza zvakanaka, watokwanisa kuteerera. Asi kuti ndizovadanidze kuti uyai mumba mangu, handisi kukwanisa kuuya ikoko muzondinamatira. Kuda anenge ari mhiri kwemakungwa, kuda anenge ane sangano rine vanhu zviuru nezviuru zvevanhu, iwewe haatombokuziva, asati atomboenda kusangano rake. Saka kuti uzomudane kuti uyai mundinamatire zvinogona kurema. Saka zvakanyanya kukosha, zvinonyanya kukurudzirwa kuti uwane nguva yaunoenda kukereke. Dzimweni nguva unogona kubatikana, basa raunoshanda rinogona kunge richikuda kuti unge uripo nguva dzose. Asi unofanira kuzama nepaunokwanisa kuti paunoona nguva diki iyoyo umanikidzire uende kukereke kune vamwe, unowane kuwadzana nevamwe, unowana kudzidziswa soko raMwari, unowana kukurudzirwa pamweya wako pakunamata. Kudzidza unogona kudzidza zvakanyanya nekuona zviri kuitirwa vamwe. Pane mumwe akanga achizvidemba inhaurwa yaitaurwa nomumwe aitambudzika achiti nhamo yangu ino. Asi hanzi pakazodaidzwa zvikanzi varume umwe neumwe ngaaise nhamo yake apa. Wanga wari washanu vowati ndandanda nhamo dzavo wadzisa pasi apa. Iye pakuzotarisa aone iyezvo yake nhamo katori kadiki pane dzevamwe. Saka zvikanzi raiti kana yako uona kuti yako yakakuremera, chitorai nhamo apa kusarudza. Akamanyira unotora yake nhamo kuti yanga iri nani. Zvakaitika nekuti wakanga wari pane vamwe. Saka uri wega unorasika, asi pane waruzhinji haurasikiba. Aiwa, tinotenda. Zvingada pamwe mumwe munokomba uko ari kunzwa dzidziso yedu yanditi ozova nemubvunzo, saka kuti ndinosarudza sei kereke yekuti ndinge ndichienda kana cheche kuti ndiende, anenge ada kutendeuka nditi. Saka iye mubvunzo wake anozobvunza kuti saka ndinosarudza sei iyo so ndacho kuti ndofana kuenda kukereke ishi, anosarudzwa sei nemunhu iyo? Asiita nemubvunzo wakanaka. Kuti munhu ugone kusarudza kereke kana ungano yekuenda, tamboverenga kuna mabasa uko tikanzwa kuti vaisangana vakatsungirira mudzidziso dzevaapostora. Zoreva kuti vaapostora vakanga vasingadzidzise zvemusoro wavo, vaidzidzisa zvinobva mushoko raMwari. Saka chokutanga chandinokurudzira pamunhu kana achitsvaga kereke kana ungano yokusangana navamwe vachinamata Mwari, tsvaga kunotendwa Bhaibheri, shoko raMwari. Ngatiendei shoko raMwari kubhuku yaTimotiyo wechipiri pachapter 3 verse 16. Timotiyo wechipiri chapter 3 verse 16. Regai ndiverenge. Inoti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira pakudzidzisa nokurayira nekururamisa nokuranga kuri mukururama. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira mukudzidzisa. Todzokera kuna mabasa. Zoreva kuti vaapostora vakanga vasingadzidzise zvemusoro wavo, vaidzidzisa zviri maringe namagwaro. Saka kana munhu uchitsvaga kereke, tsvaga kereke inotendwa shoko raMwari, kunovhurwawo maBhaibheri kana voda kudzidzisa. Pane pandiitira zvakanaka, panzi rugwaro runoranga. Rugwaro runoranga zvoreva kuti munhu mukereke akaita mhosva, tinofanira kutora Bhaibheri, shoko raMwari, tomuranga neshoko. Muizwi rechirungu yatinoti discipline iya, munhu atadza aita zvisingatenderwe neshoko, tinotora Bhaibheri toranga munhu neshoko, todzidzisa munhu neshoko. Saka ini ndinokurudzira kuti munhu kana uchitsvaga
kereke, tsvaga kunotendwa shoko raMwari. Tinotenda mamadzinga, mungatipe mashoko enyu ekupedzisira. Chokwadi, zvakanyokosha zvekuti muKristu utsvage kereke number 1 chekutanga yaunofarira iwewe, kwete yawamanikidzwa namai kana nababa kana natete, asi yaunofarira iwewe. Kereke yacho yozova nezvinhu zvanongedzerwa namufundisi kuti inofanirwa chekutanga chakanyanyisisa inofanirwa kuva ichidzidzisa soko raMwari, chechipiri ichidayirawo kuna mweya, chechitatu inofanirwa kudayirawo muumwari hutatu, kuna Mwari Baba naMwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Munongedzo wechechi yakanaka iyoyo. Chazvakanyanya kunakira kana wapinda mukereke iyoyo, mweya weyeyo waMwari akazopinda mauri, anokubatsira kuchinyatsonzwisisa nekuona kuti pandiri ndipapo here kana kuti ndakarasika. Iyo yesoko raMwari kuna vakorose mubhaibheri chitsauko chechitatu ndima yemukati 16 inotaura kuti regai soko raKristu rigare mamuri zvakapfuma. Zvino kuti zvakakosha kuti uone kereke inokudzidzisa soko raMwari. Vadiwa vatariri, mangozvinzwira, tiri kukurudzira kuti ngatiendei kukereke tinorumbidza Musiki, tichinamata tiri pamwe chete semhuri imwe chete. Aiwa, nguva yedu ndoyadyana. Ichi tanga chiri chirongwa Pashoko naBridget, tiri kuno kuGilma Gardens kumarondera. Tinokutendai vaPastor Goredema nekuya kuchirongwa, tinokutendai madzinga nekuya kuchirongwa. Ngatisanganei zvakare svondo rinoteera pachirongwa Pashoko naBridget. Zita ndini wenyu Bridget Sevanda. Chisarai.